Tuna wanu wajitsiura Tete Mildred, wajiti Tete Mildred, warunya yangita Tek Tek na Mai Titi guys. Doku wana wajitsiura wajiti. Tete Mildred maaku farisa, why always Mai Titi, mchungu ataura zuwa nezuwa, imbuwa seva zorore mani. Keti love nestination zimbuya iri. Ngawa siye mura. Aka taza, asima zimbati na moyo wekure gerera. Apana asiri mtazi panyika. Tete Mildred na Tinashe are allowed to say their side of the story. Regeva pedze shungu zavo. It's actually a lesson ya tiri kudziza yeku ziape kugumira kana waisa munhu mulife yako. Shunuru waza kuterera. Ina ancha tereri nonsense. Ukaramba uchiterera you get corrupted. Ukavenga munhu asina kukutadzira. Ini Mai Titi havana kunditadzira ini. Enda andiva venge zvangu. Vaya vaa kuzvinyanya, zitetere pakona chairo, saka rainyepera kudaa Mai Titi kudaro. Manje Tete Mildred chero vakadii, atimbo vavenge Mai Titi, tinovada big time. Iwo ndo vakutozvishaisa respect kuvanhu, havana kukwana mai vaya. Zivai zvekuita mari imi, without criticizing Tete Midi, regai Tete vataure nyayao, vachine shungu ava, musatambe nekubirwa mari kwa wakaitwa kuye, kuvharwa kunzi uchapiwa mari yako pa Facebook. Regai vaite maLive ndo pachabva mari yavo. Ndezvako iwe, Tete Mildred is allowed to say a story, chero vakaita bita, aluta continua.